Zvakazarurwa 21. Jerusarema idzva. Ipapo ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura, uye pakanga pasisina gungwa. Ndakaona guta dzvene, Jerusarema idzva, richiburuka kubva kudenga richibva kuna Mwari. Rakagadzirwa somwenga akashongera murume wake zvakaisvonaka. Uye ndakanzwa inzwi guru richibva pachigaro choushe richiti, zvino imba yaMwari yava pakati pavanhu, uye achagara navo, vachava vanhu vake, uye Mwari pachake achava navo, uye achava Mwari wavo. Achapukuta misodzi yavo yose pameso avo. Hapachazovazve norufu, kana kuungudza, kana kuchema, kana kurwadziwa, nokuti zvinhu zvokutanga zvapfuura. Akanga agere pachigaro choushe akati, ndiri kuita kuti zvinhu zvose zvive zvitsva. Ipapo akati, nyora izvi, nokuti mashoko aya akatendeka uye ndeechokwadi. Akati kwandiri, zvaitwa. Ndini Arifa naOmega, wokutanga newokupedzisira. Kuna iye ane nyota ndichamupa kuti anwe, asingaripi kubva mutsime remvura youpenyu. Anokunda achapiwa nhaka iyi yose, uye ndichava Mwari wake, uye iye achava mwanakomana wangu. Asi vanotya, vasingatendi, navanonyangadza, mhondi nemhombwe, navanoita zvouroyi, vanonamata zvifananidzo, navanoreva nhema, nzvimbo yavo ichava mudziva romoto rinopfuta nesafuri. Urwu ndirwo rufu rwechipiri. Mumwe wavatumwa vanomwe akanga ane ndiro nomwe dzizere namatambudziko manomwe okupedzisira akauya kwandiri akati, uya ndizokuratidza mwenga mukadzi wegwayana. Uye akandiendesa mumweya mugomo guru refu, akandiratidza guta dzvene Jerusarema richiburuka richibva kuna Mwari, raipenya nokubwinya kwaMwari, uye kuvaima kwaro kwakanga kwakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejasipa rinoonekera sekristaro. Ranga rina masvingo makuru marefu kwazvo, ana masuo 12 navatumwa 12 pamasuo. Pamasuo pakanga pakanyorwa mazita amarudzi 12 avaIsraeri. Kumabvazuva kwakanga kune masuo matatu kumusoro, 3 nechezasi, na3 kumavirira. Masvingo eguta akanga ane nheyo 12, uye padziri pakanga pane mazita avapostori 12 vegwayana. Mutumwa akataura neni akanga ane tsvimbo yokuyera yegoridhe yokuyera guta, masuo namasvingo aro. Guta rakanga rakavakwa zvokuti mativi aro mana akanga akaenzana pakureba napaupamhi. Akayera guta netsvimbo, uye akariwana rina mastadhia zviuru 12 paurefu, uye rakapamhama nokureba sourefu hwaro. Akayera rusvingo rwaro, uye rwaiva rukobvu makubhiti 144 nokuyera kwavanhu kwaishandiswa nomutumwa. Rusvingo rwakanga rwakavakwa nejasipa, uye guta rakanga rakavakwa negoridhe rakaisvonaka rinoonekera kunge girazi. Nheyo dzamasvingo eguta dzakanga dzakashongedzwa nemhando dzose dzamatombo anokosha. Nheyo yokutanga yakanga iri yejasipa, yechipiri yaiva yesafiri, yetatu yekasidhoni, yechina yeemaradhi, yeshanu yesadhonikisi, yechitanhatu yaiva yekarineri, yechinomwe yaiva yekristoriti, yorusere yaiva yebheriri, yepfumbamwe yaiva yetopazi, yegumi yaiva yekrisprosi, yegumi neimwe yaiva yejasindi, yegumi nembiri yaiva yeametisti. Masuo 12 akanga ari
amaparera. Suo rimwe nerimwe rakaitwa nemaparera rimwe chete. Nzira huru yomuguta yakanga iri yegoridhe rakaisvonaka segirazi rinoonekera. Handina kuona temberi muguta nokuti Ishe Mwari wamasimba ose neGwayana ndivo temberi yaro. Guta haritsvaki zuva kana mwedzi kuti zvivhenekere pamusoro paro, nokuti kubwinya kwaMwari ndiko kunovhenekera, uye Gwayana ndiro mwenje waro. Ndudzi dzichafamba nechiedza charo, uye madzimambo enyika achauyisa kubwinya kwawo mukati maro. Hapana zuva richatongozarirwa masuo aro, nokuti hakuchazova nousiku ikoko. Kubwinya nokukudzwa kwendudzi kuchauyiswa mariri. Hakuna chinhu chine tsvina chichazopinda imomo, uye kana upi zvake anoita zvinonyadzisa kana zvounyengeri, asi avo chete vana mazita akanyorwa mubhuku roupenyu reGwayana.